right? Inzwai ka vazukuru vangu, kana kune chinhu chinonakidza ka bvunzai ma-celebrities, bvunzai ma-celebrities tinotaura navo, vazukuru vangu tinoita seiku tinovaziva vazukuru vangu, tinotaura navo, tinovaona. Handiti kana kuna chinhu chinonakidza vazukuru vasekuru sendika, kurira, kudhuma, popularity. Popularity inonakidza, akuzikanwa ka chinhu chinonzi kuzikanwa chinonakidza vazukuru. Ndakuudzai chokwadi kuti uchingofamba ka vanhu vese vachitokuziva nezvako, ukaposta chaunoposta paFacebook vanhu vese vanga vachitoziva nezvako. Achi chinonakidza. That's why kana ungasati wasubscribe to this channel ka, please I kindly ask you mzukuru kuti subscribe to this channel. Please subscribe, and also don't forget to put your notification bell kuti whenever I upload ndofunga murungofunga kuti kusekuru inda vari kubaika nekuseka nekunakirwa. Sekuru wenyu vanonakirwa, right? Put your notification bell, and kuitira kuti whenever angopa upload a video you'll be notified. And thanks very much to all my subscribers. When I count down zvinoita Mwari vazukuru channel ino iri kuita ichidhuma nekuda kwevazukuru vasekuru. Handinodada nemi vazukuru vangu. Handiti right, inzwai ka vazukuru vangu, kurira, kudhuma padhorobha kunonakidza zvisingaiti. Nyaya yandauya nayo panapa ka inenge chanitaurisa chirungu. Sekuru yenyu ndasinaumboita uchitaura chirungu. Right, the story I came with now is the story between Simba Chikanza, handiti wezimai, ndofunga munomuziva Simba Chikanza na Panganai Java. No man, Passion Java. Yes, Passion Panganai Java. Right, ndo nyaya ndauya nayo. Navo vaviri ava vanozivikanwa kuti havanzwanani. Whenever Simba Chikanza ka paanowana mukana wekudhisa Passion, haatambe nawo, anototry by all means kuti adhise Passion. And whenever panoti pakawana mukana wekuti Passion ange ari anoshauda Simba, aiwa hatamuse mukana. Ndofunga munongoiziva kuti anobva atosimudza Simba to the maximum. Saka nenonda imbobvunza kuti why is it Passion na Simba Chikanza havanzwanani? So I'm very happy because tazoziva nyaya ino according to Passion, right? Obviously Simba, he is going to respond. So akasa respond ka zvorawo kuti isitakutomira neshoko rataurwa naPassion kuti nderechokwadi. Because he is a journalist ka, akarehwawo naPassion kuti majournalist enye kungoenda practice for 2 weeks. Vazukuru ka handisi journalist. I am not a journalist. I'm just a YouTuber. Indorikotaura sekufunga kwangu pachannel panapa. Manzwa vazukuru, pachannel yenyu panapa ka handitaure sajournalist, ndinongotaura sekufunga kwangu. Tirimba medu inini nevazukuru tichitaurana. So Simba is a journalist. According to Passion, hanzi akaenda kunoita course yejournalism for 2 weeks. Ndatomboita online pamwe ndinoimprovawo ndikaitawo journalist. Handiti vazukuru vangu. So now nyaya iripo ndekuti Passion anga achipa background yenyaya achiti this is how it started. You were saying they use atoita yakarika ndanzwawo audio, handiti achiti this is how it started. Takatanga timuchiruzwa ka video kakambokandwa naPassion some months ago kumashure uko achatanga kurira Passion akasenda ka video ari ameno chindo chinonzi chichikwe ameno chiski chemvura ichi chinonzi chetski here kana kuti chiameno chinenge chimudhudhudhu chemvura, right? Ichocho chimudhudhudhu chemvura ari kuBahamas. Tomboziva ikoko kwangari but aiva mvura. So hanzi Passion akazoapproachwa naSimba akati shamari rega tiite tichikupushira content yako ka mabasa ako auri kuita ka
kuitira kuti tikuise pamepu urire unatsodhuma kwese kwese netuvana tucheche twinzwe nezva anonzi twababa panganai java. So sezvandambotaura kuti hapana asingade kurira vazukuru, tese tinotoda kurira. Muchitoona munhu wese anofema anotodawo mbiri, hapana asingade kuzikanwa. Zvombozodhifenda chete, kwete kudhifenda mani, kudhipenda ora chirungu kudhipenda zvombozodhipenda chete toda kurira uri kuarea ipi. So panga akagara achirira, but airira ari kuarea yedzechechi. So panga ini maonero angu, manzwiro andaonawo nekuita anga akudawo kutiwo twabamu lebhu rake retwabamu richirira. So hanzi akasvika paakatanga kubhadhara ZimEye kuitira kuti inge iri inoposta nekudistributa content. Chero panga akakosora ZimEye yaitorayo posta, chero panga akangobuda achiratidzira bhutsu dzake, ZimEye ndo yaidi yanga iri in charge of sending or of distributing Panganai Passion Java's content. So that is what was happening. So what happened as time was going on, Passion now discovered that his name was going far. His name was starting to be known by a lot of people. And also, you know, whenever these guys, these celebrities, whenever they do something, we as YouTubers, we then take Zwanengwaita and then we bring it to you. So Passion saw that, oh no, inini kanda aktorira, because whatever I do ndikangochiposta chirikubva chatosvika kuvanhu iriyo aim yake zviri zvanga achida. So what happened is kuti Passion was saying ndindone V11 ekuti ndanga ndichibhadhara simba ndaimba mara achitoti pekutanga he gave him $5,000 just for that. Ava kumana mbiri inodiwa kumana, somebody paying $5,000 yekuti ndiitise mbiri ndiconnecte ndipinze mukati. By the way, kana variko vanoda kurira vanoda kurira panapa futi tinogona kuita kuti urire, unongondibata sasekuru ma-YouTubers mazhinji amuri kuonawo, we communicate, ndine mafone number avo, munongotipa chete zvauri kudaurira nazvo zvacho ndinobva ndatotanga kudistributa, ndinokandira kwese kana ndichiti kwese ndine ndichiti kwese kwaunoziva machannels aunoziva. Tipe chete kana uchidaurira, tipe content yako ndinoidistributa. So ndo zvakaitoona Passion kuti atange kurira. So paakadiscover kuti isusu takurira hatwabamuenda mbiri, they then disconnected themselves from Simba. Hanzi zvinova zvinhu zvakarwadza Simba chistereki ZimEye zvingaite, because munhu aivapa mari haanga asisipo, anga akuramba nemari dzake because zvaanga achidawo zvanga zvaita. So hanzi ndo pane beef rese between ZimEye yaSimba and Panganai according to Passion. So ndo chandangoya nacho ichi vazukuru, timbotandara tichiseka zvedu tichinakirwa kuti people are ready to do anything just for fame. People are ready to pay just for fame. Umwe munhu ari kutoshayiwa kuti saka ndichapindawo sei, ndopindawo sei, ndokwana sei kumusoro ikoko. Don't worry, tiripo ana anko, tipe chete wewe content rako totokupa ma-account number, ndotokuconnecta muzukuru, ndotokuconnecta, unodhuma akudhuma unodhuma. So ndachandangoti ndingoya nacho vazukuru ichi chakandwa. So tiringomirira kuti maybe Simba Chikanza anonzi Simba Chikadzi na Passion, ameno Passion anoti ane ma-V11 futi ekuti zoni anonzi Simba Chikadzi not Chikanza. So tichangomirira respond yani yamukoma Simba kuti vanotiwo kudii neyakandwa naPassion, kana kuti tochiti zvataurwa naPassion zvokuti mukoma Simba wakamakira Passion nekuti havachajiswe mari. Is it true?
kana kuti vochitudzawo his own side of the story. Isusu sana sekuru marefrika tobva taevaluata nyaya handiti because muground mukatotambira bhora renyu muground irika isu hatinyarare muground umu ndo matiritoriwo marefri vazukuru. So kana uchida kupindawo muground tiripo, mayoutubers aripo vanokupinza muground handiti ukatambawo as long as you are ready kubuditsawo kwete ma5000 vazukuru vasekuru sendika much love handiti ndokudai zvisingaite. I love you so much vazukuru vangu, handigone nemi ndosamurundona ndiri kunakirawo daizvo because all this I'm doing it for you. Much love.